Makadi. Unenge musiri kufara inga maita chinhu chakanaka wani makadiko. Tinofara. Mufaro wanguwo kunge ndiri pano nemi kudai tichiita chinhu chakanaka muzuva redu ratakasarudzirwa nemukuru wedu wenyika yedu Comrade Idi Mnangagwa. Chinhu chakaisvonaka, ngatimbozviomberera maoko. Ndisati ndataura zvakawanda, ndoda kukudza utekwa-tekwa hwese huri pano, ma-provincial heads of government departments mese muri pano, patichikurudzirwa kuti tiite saizvozvi, tingogara tichiita muzuva rese. Uyu unenge ungori mucherechedzo chete wezuva, asi utsanana unotongodikanwa zuva rega rega. Pandingori, pandiri kurara, pandiri kufamba, ndiri mubhazi, ndiri mumota, pese ipapo tinokurudzirwa kunge tingori neutsanana. It is my great pleasure to be part of this clean up initiative in honor of the Presidential Clean Up Declaration, which was launched on the 5th of December 2018. Ini ndiri ticha ndomboti koma 2018 kusvika zvino taane makore mangani tichiita chiti kwechi. Mudzidzisi anombosumudza maoko. Taane makore mangani? Taane makore mangani Merimont? So it has been launched on the 5th of December 2018 by the President of the Republic of Zimbabwe, His Excellency Comrade Idi Mnangagwa. The First Lady of Zimbabwe, Dr. Auxilia Mnangagwa, went on to strengthen the initiative by recently signing the Global Zero Waste Goodwill Declaration. And amai vedu tiringovaona mazuva ano vakatoti inini ndinogara mumarara vasikana. Mumboriipiko vasikana imimi vechidiki? Dzokai endai kumba kwamunogara, mundotaura, mundoshanda nevamwe venyu, muchiita zvandinoita. Saka kuvepo kwangu kudai handina kuuya ndega. Takatumwa naamai kuti endai mundotsvaira. Hanzi endai mundogara mumarara, muchiklina, muchiona kuti nzvimbo dzenyu dzakachena. This was a significant step towards the country's commitment to sustainable waste management. Utsanana. Hanzi unotanga naamai. Vana amai tapiwa a challenge. Kuti tiri kudzimba, tichidzidzisa vana vedu, vachitokura, catch them young. Vachitokura vachitoziva kuti iyi itsvina, izvi hazvindizvo, ichi ngachigare panzvimbo pacho, ichi ayewa. Vana baba vanozongosimbaradza, asi isu vana amai nokuti ndisu kazhinji tinoona nezvepamba, tikatarisa mudzimba zhinji, kazhinji pamba panonzi ndepamai muti, ndepamai uswa, ndepamai. Vana baba vanozonzi kana zvazonetsesa endai munoona baba, asi zvimwe zvizhinji zvinoonekwa nekurorana musha nekudini, kazhinji vana mai isu tinoona nezvo. Saka hanzi utsanana hunotanga naamai. Ndosaka tichiona amai vedu vachimirizwa, vasingagari pasi, vachishanda, vachizama kuti nyika yedu isimuke. The thrust of the current clean up is the recovery of waste material from the environment through reduce, reuse and recycling initiatives. Kureva kuti patanga tichitoorera marara edu apa, tanga tichitozviita zvisiri izvo. Taifanira kunge tiri kutoita waste separation, tichitoti mabhodhoro pawo ega, magaba pawo ega, mapepa pawo ega, kuitira kuti izvi zvitatu izvi zvigozobudirira: reduce, reuse and recycle. All of the material collected today is recyclable. Therefore, I urge you to convert trash into cash for the betterment of livelihoods. Tikuona kuti mu waste imomo vanhu vanogona kutorarama netsvina iyoyo, because kana mabhodhoro aunganidzwa akagarisa pawo ega, anogadzirawo zvaanogadzira, mapepa anogadzirawo zvaanogadzira, togona kuwana mabhegi, togona kuwana mabhande, togona kuwana madhishi, togona kuwana zvinhu zvakasiyana siyana kubudikidza newaste yatinenge tarasa. Saka hanzi tinobva takonvheta trash iyaya into cash.
I'm reliably informed that there are some households who are surviving on collecting and selling waste materials. Kunotori nemhuri dzinotorarama naizvozvo. Tisu tikavaona vachifamba chinonga zvinhu mabhini medu tofunga kuti vanopenga. But hanzi vari kutorarama vachitoisa vana vavo kuchikoro nekunhonga waste yaya vachienda nayo kwainoitwa recycled. Saka isusu tiri kukurudzirwa kuti tishandire mhuri dzedu, tirege kungogara tichingofunga kuti aiwa itsvina, aiwa apa pakaita sei, asi tiri kukurudzirwa kushanda tichisimudzira mhuri dzedu. However, the challenge that we are facing in our recycling initiatives is mixing of waste material, like zvandakutaura zvatatomboita apo, tatoshaisha ipapo, tingade tatogara tatoseparata waste yedu. Kana kumba chaiko kazhinji tinotori tine bhini 1 mumba, ndinoisa mabanana, chigubhu chemukaka, mabhodhoro rechinyi, zvese tinongopaila zvese mubhini 1. Asi tiri kukurudzirwa kuti tiseparate waste yedu. Tichapa challenge kune veEMA kuti vatibatsire kuseparata waste yedu, towana pekuitsveta. Tikange taziva kuti aya magaba towana pekundomaisa, aya maplastiki towana pekuzvisa, zvinoora zvese. Hanzi togadzira macompost, topedzira tatova nemanure, organic manure, takuisa vegetable beds edu. Hatichatamburi, mhuri yakuwana kudya kubudikidza newaste. Today being the first day of the month, we have got this clean-up operation, and we have got our club, school club, that is working together with friends of Vumba and SPA to make sure they put their heads together and they work towards cleaning our local environment. And we are very happy because this partnership is going to yield the results. We are going to be able to maintain a clean environment. So we are here at Mutare City School. We have partnered with Vumba Friends in this initiative to educate students and the community here on the importance of waste management. My name is Misheck. We learn at high school and we are part of Manicaland. Today we are doing litter picking and also we are combined of SPA and Vumba. So we are glad with this and we are maintaining cleanliness and the environment. My name is Mrs. Sangweme from Shtakatira High School. We are actually launching our cleanup campaign. We have engaged SPA and friends for Vumba to make sure that we keep our environment extra high and the community keep it clean. And we are actually educating our learners to make sure that they don't throw litter everywhere around the schoolyard and even at home. When you picnic and you camp in the bush and they say leave no trace of you having been there, you have to go after you've taken up your camp and make sure there's nothing there, not one little tiny bit of rubbish. Good morning to you all, boys and girls, ladies and gentlemen. Speaking in front of you is none other than Mary Chitura, the school head girl of Shtakatira High School. On behalf of the EMA Club, as well as the Shtakatira High School as a whole, we want to express our gratitude to the friends of the Vumba as well as SPA for coming here to support us on this National Cleaning Day. Your presence here is greatly appreciated. We are also looking forward to work together as a team and as partners in future. You are always welcome here and day and time. Thank you. Thank you.